Uri kubvaruka ichi. Handidi zvemaraini muno. Ndipo Germany bhuro wabuda. Wati kudii kuti? Nyaya yokuda. Taura ka nyaya yako yaMwari. Uyo ari kunditi mhingirini ndo. Mwari. Namba Mwari ariko. Ndo ariko. Mishonga iriko. Asi pane mishonga inonzi ahiko kuna Mwari. Udzisa. Udzisa shora pekutanga stage. Ora ichimomira wakadaro. Zvinozita nyuna. Junior D. Hanzi usatye rasi. Iwe waita zvemushonga iwe. Zveguchu. Ya guchu remudumbu, sick, musana unorwadza, majames mudumbu. Zvese zvinonetsa, handiti? Asi pane zvinoda Mwari. Handiti? Ngadopinda mashure mekwaazvidi guchu kana mishonga. Handiti? Pane zvinoda Mwari zvisingadi guchu. But handiti waipa vanhu mushonga kana wekumisa muchini? Ndakazoregedza. Kuenda? Aiwa. Uyo nditaure ndakananga kuti tiri kuda zveguchu kana kuti chirepisana. Zvese. Chii chakaitika kuti urege? Guchu ipapo ndikagona kuita sokutsanangura. Inini guchu ndogadzira remudumbu chete, asi rimwe rekuti uri kunzwa mamhepo ari kukunetsa nemunyama yekuti pamwe uri kushaya basa, kutsvaga basa uka izvo zvakuda munhu anopfugama because ka guchu ka it's like a piritsi rinotorwa nemunhu ari kurwadzwa nemudumbu, handiti womwa. Asi kana waita muroyi akuvinga kana kuti imhepo yawafuridzirwa nehama yako, handiti ari kukanganisa kufamba kwako upenyu, iwewo chaufanira kuita kupfugama nemabvi ako kuna Mwari wakatarisa mabvazuva, wopfugama wotaura kuti chii? Mwari ndibatsirei, ndiri kurwiswa nevavengi vakati vakati, handikwanisi kurwa navo nekuti mishonga yekubata iyi ka yechivanhu uchirwisa muroyi ka inonetsa kuti ukunde muroyi, because haukunde muroyi nekuda kwekuti chi muroyi ari hwani ka wamurwisa nhasi ka iye ane shamwari dzake, handiti unzwisa zvaine shamwari dzake ka, shamwari dzake itori more than 100, unzwisa shamwari dzemuroyi i more than 100 than iwewe. Iwewe une shamwari kana 10 kana 5, saka zvaune shamwari 5 ka hauzokwanisi kurwisa muroyi. Saka nekuda kudaro ka ndopatinozokudza kuti pfugama sechi Mwari. Mwari ndiani chii? Pane izvozvo department iroro, because department iri rakanyanya kukoresesa sterek kupfuura guchu remudumbu rekuti. Saka iwewe waregera izvi nenyaya yekuti wanga warealiza kuti Mwari akakosha kupfuura zvinhu. Yes. Ende Mwari haadi izvo. Yes. Mwari haadi izvo. Izvo hatozvidi izvi. Saka waizviwana kupi? Izvi. Pekutanga pacho akakupa pfungwa dzekuti uite zvekumwa. Kuzozviramba kwandakaita ka ndakazviwana kuti uzvitanga wakazvitanga sei? Ndakazviwana through midzimu mweya yevakafa vekwangu madziteteguru vakafa kare vaigona kunge vainamata kana kuti vaigona kunge vairapa vaiita chiremba kare. Saka kufa kwavakaita mweya yavo yakapfuka pandiri semwana anga asara padzinza reropa ravo, vakati ngatigare pamwana wedu uyu tiite se titaridze chibasa kana kuti shungu dzedu dzatakasiya panzira dzezvataiita, handiti tiratidze vamwe vaone, handiti vaone vaona voziva kuti asi kunoona chiremba kawo. Saka iwo wakangoerekana wakurapa here kana? Handina kuerekana ndakurapa, asi zvinhu zvakatanga kuuya nekurota first stage yekutanga ndakatanga nekurota, handiti 2000 follow ndingangoti the fall of 2000, handiti the fall of 2000 zvirechi izvozvo kurara kupera kwegore ra 2000 Okay. Kurara kupera kwegore ra 2000 takuda kupinda muna 2001 ndopazvakatanga ndakurota madreams, akauya ari madreams, handiti ndaitanga ndichirota ndichiona dzimwe nguva ndairota ndichiona kana kuti tichifamba musango, handiti ndoona maruva, ndoona kana kuti maruva akabluma, handiti Ndogona kurota kana mbambaira dzakatandira musango, dzakangoita kunge dzakangomera dzega musango, dzakatandira, dzakabluma, dzichiflowa dzichienda. Ndogona kurota kana kuti maflowers nemiti iri green, ndiri musango muri green, situation iri Chii green. chaizoitika after? Zvabuda izvozvo, ndobva ndatanga kurota stage yekuti ndakurota ndichitonge ndiri mvura, ndiri pasi pemvura, ndichitonge ndikuona makudo netsoko, ndichitonge ndikuona makudo netsoka. Zvabva ipapo, ndabva pamakudo netsoko, ndobva ndakazotanga kungoti ndakarara soka, ndaingoerekana ndangotanga kungonzi ndakakotsira zvezve. Ndaingoona ndichingonzi uri kuona muti uyu, ndotarisa, ndaingoti ndatarisa futi ndikuhope, handiti? Ndakutoona muti wacho, ndoona wakamisikidzwa pamhepo, unenge wakamisikidzwa sepamhepo, usiri pasi apa, unenge wakamira apa sepakati apa pamhepo, uchiona midzi wacho nemaruva awo nezvaunobereka. Unokira bebe. Uchitoona muti uyo, waona muti uyo nezvaunobereka. Ubva waudzwa kuti muti uyu unorapa mudumbu, waudzwa kuti muti unorapa mudumbu, ubva utora, wanzi tora mudzi uyu, tora pazasi apa, tora zvakadai, wepakati unozorapa uchidai, unobvisa hembe dzako, usara usina chinhu chawakapfeka, utora. Saka wakabisa hembe manje, hachisi kuita chiroyi here ichocho? Ndouroyika paunotangira. Mira, tikuenda mberi, tikuenda mberi, hatisati tasvika panozodziwa uda kutanga kuita muroyi manje. Mira, tikufamba. Handei. Saka uratidzwa, handiti? Waratidzwa muti mudumbu uyu, handiti ka? Waratidzwa, tora otsenga iwewe, unzi tora tsenga, otsenga mudumbu mako mune muchirwadza, zvezvo zvaunonzwa iwe kuti mukurwadza, handiti? Utsenga, ubva wanzwa mudumbu matopora. Ona. Handiti? Ubva wanzi Usina hembe? Eh? Hembe wanga wapfekera? Ah, unotanga wachera muti uyo, handiti ka? Because pane imwe miti yacho pane miti yawaiudzwa kunzi unochera usina kupfeka, kwozoita imwe miti yawainzi unochera wakapfeka, handiti? Saka imwe miti wenzi Kuhopo. Eh? Waizviudzwa kuhopo. Kana kuti waitozviita, wakatozombozviita ke? Ah, ah. Zvimwe ndakazviita, handiti? Ndichitozviita, handiti ka? Ndatorota first, handiti? Ndobva ndazviita. Zvimwe ndozvirota, ndobva ndatadza kuzviita. Handiti? Ndatadza kuzviita, Ona. kwozoita event yekuti ndaibva ndazotanga kurwara, handiti? Ndatadza kuita zvandii ndanzi ndiite zvezvi, ndatanga kurwara, ndozotanga kuti ko chii chiri kundirwarisa? Ndazoziva, ndozofambira kudi, ndozogadzisa, ndotanga kufamba kudi kuti nditange kuita basa rangu reri. Basa rako ripiro? Rekurapa iroro. Saka ona Saka wanga uri n'anga iri? Saka Ina ndiri chiremba. Saka iwo zvekurapa izvi. Wazvitora chidati. Hanzi ndandiri chiremba, ndoti n'anga. Ina dziri muklasi yen'anga, kune n'anga ndodza. Nechiremba. Kune n'anga nechiremba. Handiti muzere vakomana? Saka izvo wakazviregererei zvekurapa izvi? Because inini handioni Chakazoita kuti ndiregere kurapa ka, ndakaona kuti ndichazobva pastage yekurapa iyi. Wakatya kuenderera kumberi. Ndakati ndakaona kuti kubva pakurapa kwandiri kuita kwako, ndichazopedzisira ndakudaunzi Ndakuroya. Ehe. Ndakaona kuti ndichazopedzisira ndaudzwa kunzi iwewe kuti unyatsoita chiremba chechecheche anonzi chemakwingwingwindiriri wekuti anozozikanwa kunzi anonzi chiremba ka, chibva watora ichi uise apa. Saka ndo zvandakaramba. Izvo zvakaramba izvo. Izvozvo ndakaramba pamberi pamwari. Kuramba kwandakazviita, handiti, ndokwakazoita kuti ndizokwanisa kuzopona. Saka midzimu haisi kutsamwa here nezvauri? Haisi kutotsama, because midzimu, chinonzi midzimu mweya yevakafa Apa vekwako zvaine mishina. vaigona kunge vari nezvavaiita kare. Watsamwe zvavo kana iwe ukaramba kuti uchada izvi. Asi iwowo iwowo inzwaka. Foni yangu iri panapa, wafonerani? Ah, zvakaoma. Ha, iwe. Inzwaka. Ndipo Havatsamwe. 5 rand. Havatsamwe kana kunge iwewe wakavaramba, obva wasaina kuti ndakurambai vadzimu, ndakuda Mwari. Vadzimu imimika muri biased pakuti munozotengwa futi nemumwe ari panyika seni, mubva manzi o takupa doro iri, imwa, mwana wako atadza kupa doro, takupa iwewe doro, iwe isusu tine doro, iwe simba toni uchitipa isusu mari. Munotengwa vadzimu. Manje Mwari hatengwe, handiti? Saka ndakabva ndati inini this better famba naMwari, siya mudzimu, because mudzimu unokurasisa kwekupedzisira. Vadzimu vanotengwa? Ehe, vanotengwa vachibvuma, kana nemishonga kana nemari. Matsangura. Pasina kutengwa hapana madhiri. Ehe. Vadzimuka iwewe hauvatengi iwewe, handiti? Unzwisa, iwewe pachako hauvatengi. Vanouya kwauri vachiti mwana wedu tomuda uyu, toda kumuchengeta, toda kumupa kuti agoita chiremba, agofamba achirapa vanhu musoro unorwadza. Saka ngaadai, Asi ngaadai. ehe, ngadai, ngadai, handidi? Asi Ah, nemudeko. Asi manje chi Satani manje anoti handidi kuti uite izvozvo, because anoti ndoda kuti uroye. Satani anoti ndoda kuti uroye. Saka iwewe Satani anokutuma kuita n'anga, mudzimu unokutuma kuita chiremba, handiti? Unzisa, ukaita Satani anokutuma kuita n'anga. Ehe. Saka vese vari two futi vanotengwa. Vapiwa. Mudzimu nen'anga vanotengeka zvese. Class iyoyo zvinhu izvo zvotengeka, asi Mwari hatengeki, unzisa? Indaa Mwari asikatengeki? Imboti explainira. Yes, Mwari hatengeki paka kuti Aiwa, kagara pasi. Alright, alright. Ah, ndanzwisisa. Wakuenda ku Ah, ndakanyatsombomiraoka. Uri painterview shamari. Mwari hatengeki pakuti ndiye the real one creator wezvinhu zvacho zvese Zvese. zviri under sun nemunhu. Saka iwewe majeka, kuti uchitenga Mwari majeka, unofanira kutotanga watanga. Tomboti uda kutenga Mwari iwewe, kuti uda mari yekuti uda kutonga nyika yese, handiti? Iwe unofanira kunge une mari yekuti watenga kana kuti Africa yese. But ona kasha, iwe uri kutaura kuti Mwari ndiye akasika zvinhu zvese, uroyi hwacho, mishonga dzacho, zvitendero zvacho. Saka sei muri kuzosiyanisa kuti izvi zvakaipa, izvi zvakanaka? Muri kuzozviwana pa Unoona chii chatiri kuti zvakaipa izvi zvakanaka? Isu chatiri kuti zvakaipa izvi ndezvipi zvakaipa manje ka? Chivanhu, handiti, takamborarama nacho, ndifunga kubvira kuma19 chakuti, kubvira chero Jesu achizvarwa. Jesu haana kuzvarwa ma19 chakuti. Hatizive hedu hei. Yo chivanhu ora chakatanga ma19 chakuti. Tombodaro. Zvikazodii? Tomboti chivanhu chakatanga kuma19, handiti? Asi chivanhu ichi kutanga kwachakaita nekubudikidza kwachakaita kuti chiripo, kuchizonzi futi kuna Mwari, time yaive kuchiitwa chivanhu, vamwe vaiwanikwa futi umwe, vamwe vachinamata Mwari uku, vamwe vachiita chivanhu, handiti? Asi tikatarisa unoona kuti vanhu vazhinji time iyoyo ka vakabva vati hatoda chivanhu, handiti? Kubva vaenda kuchivanhu. Saka chivanhu ndo chakabva charamba chizemberwa kusvikira izvezvo zvatitori nanhasi izvezvo, right? Izvezvi nanhasi chivanhu chichiri kuitwa here? Vazhinji vari kuchiita, asi vazhinji tatendeuka. Chivanhu chii? Chivanhu chii? Ndokutedzera mweya yevakafa vekwenyu, ndochinonzi chivanhu. Vanhu vachiri kuzviita here izvi? Vari kuzviita, vatiri kuona. Tiri kutochemera ivavo kuti dai vambouya kuna Mwari, because Mwari wacho izvezvi ndingangoti kwaari kuwanika Asi inzvimbo one. zvakaipei? Mire mudzuka. Chazvakaipira unoziva kuti chii chazvakaipira chivanhu ichi? Chiri kuipira pakuti iwe handiti unoti ndikutora, ndikuda kugozvigadzisa mukuwadza, nditi wapedza izvozvo kuchaita muroyi achakuroyawo. Akuroyaka, iwe uchati uchamurwisa, wobva wamugona, wobva wamukunda. Ndokunonzi mugona, nditi wamukunda, iye achabva aenda kune shamwari yake inoroya futi, obva ti iwe chimbondipa mushonga, John yada kunetsa, ndambomuraya nezura, abva andikanganisa, saka iwe nhasi chimbondipa mushonga mudisturba John, timbomurova pakati. Alright. Adaroka obva ati "Alright," oenda kushamwari yake, nditi aenda, vanodzoka, handiti ka? Iwe uri kuita chivanhu, handiti? Ah, Correct. ona- Iwe uri kuita chivanhu, handiti? Ona- Mironzi, mironzi, iwe uri kuita chivanhu, uri correct, handiti? Uri kuita chivanhu chokuti uri kuziva zvekuita chivanhu chako, asi kuita chivanhu chako kwacho ka hauna chakakutsigira pachivanhu chako futi. Uri kuita kunge unacho, asi hauna manje, because chiripo zvakafanira kuti mweya vakafa iripo yakamira apa, asi yakakumirira iri yakukurwira, nditika zvaida kukurwira mweya yavakafa ka. Iyo panguva yakukurwisa nevavengi vako ka, uye muvengi wobva uya aine super mushonga unopfuura wako, obva Super mushonga manje. Obva atenga vakakumirira vaikwako vaive, obva ati aiwa, mire, musamirire duku, mirai nini, ndini ndakasimba. Aiwa, Mirai uze, mira, mira ndipedze. Obva ti mirai, ndini ndakasimba. Mira tirove duku, asi kuziva zvaari kuita apa vekwako, obva watobhaisika ipapo, obva watomirira uyu, uyu akashata, obva warova wekwavo. Vatouraya mwana wavo, wanzisa? Inzodzi, mira, vatouraya mwana wavo, unzisa? Vatouraya chi Mwana wanga akapfumbamira, asi vatomuurayisa through Satani auya vatenga. Saka tichiti Mwari hatengeki, nekuti Mwari anopfugamirwa achitaurwa naye uka once. Ini ukateedzera time inoda kunamatira Mwari, ine unobva woziva. Asi ukati Mwari hatengeke, ndinotadza kuwirirana newe. Mwari hatengeki. Because ndoona nini, machechi Mwari akawanda, handiwirirani newe machechi ipapo. akawanda ka. Ini handiwirirani. Unoitwa zviro Asi Mwari yeye manje, asi Mwari Aya, mira ndinotaura. Ndongirozi yakadonha kudenga, ndosatani uyoyo. Akwete Satani. Aiwa. Pane mari Ndongirozi yakapandukira Mwari mari yeye. dzacho Mwari ndakudzinga. dzechegumi dzeya. Ah, mira. Ndedze mari dzechegumi asiri dzangofanana. Zvese izvo kwawaitenda, ndokunobva ngirozi yakapandukira Mwari. Because Zvese zvinonzi izvo. nyange ukanamata sei usingabvisi. Pane ngirozi yakapandukira Mwari, handiti? Iyoyo Hapana. ndo yakadonha, handitika? Ndo yakabara zvese izvi. Saka yabara zvese izvi ka, iwe chiregedza kukonfisika nezvizvi zvese zvakawanda kwazvo izvi. Iwe chikoziva kuti kune ngirozi one yakapandukira Mwari, ndeyesatani. Saka ndiye ari kuuya nezvese izvi. Ukaona chese chinoblinga pameso pako chichiti ita izvi, nakidzwa nechi, iwe uchidzi unonakidzwa nacho, unogona kunakidzwa ndo zvaunenge uchida, asi hazvisi correct. Ona, hachisiricho. Iwe Mwari ari kuti famba so, enda so, iwe uri kudzenga ukuenda kwasatani. Saka Because unoona unogona kuti Mwari ari kuti dai so, Rasta. vari vanhu vari kutsvagawo zvoma. Ana mupiri wawo drink nawedzera pamarengo. Vari vanhu vari kutsvaga mari. Nguva yatiri kurarama yakaoma. Vanhu vari kutsvaga mari. Nyika yedu iri kuchema, iri kurwadziwa. Zvazvona saka Kuti ka dai tatombofunga zvimwe, varume ka, tatopfugama kutokumbira Mwari Like kuti how? Mwari muri kutsoro kudenga ka, dai matiita kuti munyika medu kana makuitika bongosuzo kana chinouya makuzoparadza zvakaipa zvese ka, dai Mwari matichengeta vana venyu tararama, nekuti zvatiri kuona, varume, izvi kuuya ndezvekuti ka Mwari ari kutouya kutongotsamwa kuti ndakutomboparadza zvikuitika panyika Saka yese. zvemidzimu Zvida izvi. zvinyowani, because manyanya kuti uyu ari kubata chake, uyu ari kubata chake, hapana anobvunzwa, kuti ade zvanoda, hapana anotonga mumwe, hapana. Saka ndiani ingaite nyika kana kuti chingai chimiro? Ah, iyi Saka Mwari ada kuparadza nyika mai? Aiwa, asida kuparadza nyika Mwari, asida kuparadza nyika nzonzomino, asida kuparadza nyika. Paradza zvakaipa. Mwari ari kuparadza zvakashata nevakashata vanoisa zvakashata munyika kuti nyika ite kunge yakashata, iyo nyika isina kushata. You understand? Yes. Properly? Yeah. Get me, I'm correct? Yeah. Ipapo. Saka nyaya pamidzimu apa, midzimu Midzimu futi. Unozvibvuma here kuti zvinhu zvemidzimu zviriko?